yekutanga yanetsa mumastreets kumatwitter sababa uyezve streets and avenues inhau yechimbo chabudiswa nabhuti Hopewell. Regai nditi chimbo ichi chafadza vazhinji vamwe nokuda kwemareasons akasiyana siyana angachimbwa apa. Toenda hedu pamakomenzi kuti vamwe vangu vachiti zvavanotoimba bhuti Hopewell kudarika mamwe maartist atinonzwa kuti vane mukurumbira uyezve vanogara vachitaurwa pamasaisai edu aya emuno mukati meZimbabwe. Vamwe wavo manje padasati aunzwa chimbo ichi kune kuda kwei vanhu vachivabhiga kuda achitenda hazvivarikupedzera vari kutisenda kwete zvekuseka nekuti kwavachinanza vanga vatsvaga munhu unoda kuita mubhito. Saka mubhito wacho kudanisa kuti vazoenda parege music yacho mubhito vaenda paindaneti here ndobva mumwe munhu unonzi Jusa ndikuda ari ku-UK ndofunga ndiye azoita remix yachoni kudzidza uku asi vaimba mashona version nemaenglish version vanhu vakavati vanogona kuimba sikakuiti uyezve vanodarika vamwe vanhu vagara mumaindastry kwemakore nemakore and asi chinhu ichi hachina kana mboda kuindwa ndofunga kumastudio vangoita vari muribrary chimboti kudzidza uku. Toenda panhau yepiri yamusikana unonzi kuda vhuye here kana kuti vhusi musikana kwanzi nevamwe uri best kumhiri kwemakungwa asi musikana uyu otaura palive video nadj Towers oti ndida kuita muheto mafeelings kunofunga kune mumwe musikana asi musikana uyu unova akambobuda gore riya iro rapera iri paafter white party here kana kuti before white party achitaura the most handsome person anonzi bhutiyani bhutiji ndo musikana tukana zvake akabudawo musikana iyi achipopota musikana akapopota iyi ndikati is this the battle of the people who are in the England or UK? What is actually transpiring? I don't know. Zvikanzi nevamwe zvakare, the amounts of violence CCT on the Instagram is now too much. Nekuti DJ Towers ngokona kuti wochuza musikana vhuso vhuyo here yeye kana kuti woenda kunani kuna ta uyu. We don't know. Vamwe ndokuti makavaccinate here kana kuti vaccination yacho yakaenda nepasipo. Ma-comments during live stream. No. Iwe vhuyi, don't read my comments because you keep only being angry and angered with the people of the nation. Zvikanzi nevamwe ana vhuyi vamwe vakudano musavhuyi ini nevhuyi uku ndakatanga muzuva zuru asi ndochibata madetails in the streets of the rooms vanhu vaita kuti hanzi nyaya yaita kuti ugwadziwe nhau yekuti kwanzi mukomana here kana kuti meni wake wakaita nhema waita nhema nyaya chakazopindwa namumwe yatipindwa nemumwe uyo ngotiona itisike wapinze here ndobva take it to social media akati aiwa ini ndida kuita maheto kumafeelings ako ndivhuyuyu. Zvikanzi nevamwe zvakare nyaya yacho ndei ndivananiko with me too. I was confused with the streets kuti ko vhuyi wacho ndiyani unoita nezve wakaimba here unodhenza here ndifashionista here ndiyani unoita nezvei. Zvikanzi nevamwe isatotora mapisi order kuda ndisi kuti kwakuchinzi chii chaizvo kambonyora maassignments apazoti musitudhendi zvakaire. Zvikanzi uyu ndo unonzi little Stolinda for sure she is too much because Tumelo uri married. Zvoreva here kuti vhuyi wanga achifambidzana naTumelo saka zvoreva kuti Tumelo kuda kune zvaakaudza vhuyi vhuyi kuda hana kuzvifarira kana kuti vhuyi Tumelo wakanyema kuna vhuyi vari vanhema kuna vhuyi kuda yazopindwa nemumwe. Nyaya yacho iri confused nekuti vanhu havasati vazivi. Mumwe ndakwanisa kuziva vanhu vese patriangle munhu wakambobuda achiti Brigitte is the most handsome person ndowandoziva iyi. Guys, nyaya yacho ndeyei ndivanhani avo. Zvikanzi nana Kiki Towers reaction is sending Mika yakaoma. DJ Towers blink twice to signify you are not safe to yeku. Vamwe ndokuti iwe neni takarashika tose. Guys, balance us. What's going on? Naye hatisi kuziva kuti chii chiri kuitika. I've been looking for the directions. May the Almighty show us the way forever.
zvikanzi nevamwe zvakare. I'm not sure if this is correct, but the little girl was lied to by her Mercy. So she took it to social media. Mercy kuda unonzi tumiro kuti initumiro hanimuzivi mwana manje. Saka zoti tumiro uri muZimbabwe uri South Africa kana kuti uri kuSwitzerland kana uri kuUK, I have no idea again, but ndositara kabuda izvi. Passed some comments. The little girl now wants to hurt Tara's feelings. Saka Tara uya wakazopindwa achitukooni funga kushuti iwe usada kundijaira na ukatuka nechirungu hazvina basa. Zvikanzi wona kuita mueducated ndiani neniwo ndinoti kugona kueducated ndine degree wazviwaka vamwe hazvina kushata kudzidza uku. I see masters amusi safe. Do you know the girl's username wacho ndobva apuwa vuyisi banda. Zvikanzi nevamwe zvakare nyasha yakaoma kane noise vamwe zviko izvi naime stop embarrassing madebelezi like go apply for uni vamwe zvikanzi tauraini pane chiri kuda kubuda here kuuni kwachoni. That's exactly what she's looking for. And dai pasina style akasingatombozika amwe kamwana kubudisa style vapinda papi zvakare ina uye kuti aiuya pamalive achitaura ikauti chi I don't know. Honestly, ari kuenderera ari kuda kudzikamiswa ane babunonzonzika uyu vuyusi vana munin'ina wanhingi here. Zvikanzi nevamwe mune speedometer. Why is she threatening vanhu nevamwe avo kunge ano zvaanogona kuzovaita? Babe ane dzungu. Saka inini let me say nyaya iyi payakatangira amusosha kuti wanga ane malive stream mangana angaramba achita kuti vanhu vazomuita kuti anzo kumuita mulebhulo kuti waita dzungu. Why are people doing that to her? Zvikanzi tivanawo kuti kwanzi ndinoita heto mafeelings ako. Zvikanzi she is shuku by how mastreets are brutal. Mastreets haana basa nekuti chi anokuvinzira hazvidi mafilling stations. Zvikari kuarima unogona kutukirwa muromo, unogona kutukirwa mhino, unogona kutukirwa maziso anogona kunzi from 31 January to 31 December achingotukwa. Saka iwe kana usina kuzijera unogona kupinda nemafilling station. Unogona kutukirwa kushata iwe uchitiwa kanaka asingamboiti asi mastreets wonzi wakashira uchitikidima. Mwana manje mwana anogona kusazvifarira zvakare asi ndo inenge itongoripo. Saka kutongoza wositana muzheve ndiko chaiko kutoita wodi woendera pamberi neupenyu hwako. Vamwe ndo kuti zvakare is the way she says I have your feelings api acho naye mafeelings acho angachirekwa nemwana uyu. Zvikanzi nevamwewo zvakare there are two types of nososicles. Vamwe avo ndobva paazonyora futi akati now that I am done with ndofunga tomelo yeyo there is no need of you posting me around muchindisa muzvinhu zvenyu. Ndobva vanasitora zvakadi kuzvipostera. So unoda protocol yakadii? I don't know kuti which protocol is that. Zvika zvakare who is back zvakare waiita asi pane chinhu vanoti takandisa ganda rake ravhuyiwa rakanaka sikamboiti mawifi ake anganawo akanaka sasingamboita vhuyi. Aiwa chakanaka mukaka urungwi. When something is beautiful and nice we have to appreciate. After that we have to also comment other side kunzi uri kubaya life kuita zvakati. Asi kunaka unoratidza kuti Mwari wakamuumba zvake une ganda rake rakanaka sasingamboiti une bvudzi rake rakanaka sasingamboiti havana isaiwaya. Zvikanzi nevamwe why is she embarrassing herself? She needs to stop now. Vamwe avo asi hapana mamwe vanhu kwekera here. Hey asi little sister yanhingi watoziva here kushu haana gamuchira up to now. I have seen kuti zita rekuti gamuchira iri kuramba richiramba richiindira because kuna mumwe wakamboti gamuchira light akuti kana gamuchira. Saka now I have to dig deep kuti who is that gamuchira ari kunetsa kudai nekuti it's not the first time I've seen the name yekuti gamuchira richitaurwa. Saka ndaudziwa kuti gamuchira wacho akaita nezvei. Zvikanzi ndakatomedza zvangu chigaba chisaga chemapotatoes than stooping this low zvangu ini. What are you gonna do naiwe little girl? Cry on live kana kuti chi wave kuita zvinhu zvetaudis ama 2000 akaoma.
vamwe avo zvikanzi naye I will shut down the internet, you don't know me, you think I wanted to be viral, what I don't know. Asi wakati ndinota will shut down internet. Zvikanzi une much energy, that could never be me. Vamwe zvakare kuda pane zvari kuzviitira. Zvikanzi found how people say they don't like being disrespected, but they disrespect themselves on social media. Attention yatiri kutotambisa chipana nhingi nanhingi ndozvizvimwe izvozvo. Toenda zvakare pane nhau yemunhu wakashayika uri kwanzi waimbova foma asi wanga aine vana vakawanda asingamboiti. Aine vana vakawanda asingamboiti kudaro anga ane vakadzi zvakare vakawanda. Saka vanhu vangovhunza kuti hino zvichafamba sei kana kuchinzi former minister pari kutendekwa 30 vanhu kuti vaatendi pafuneral. Saka iye uchaita kuti vanhu vaatendi vangani musi uyuyu. Vanhu vacho family ichazvidisaida sei nekuti unotanzwa kuti mungwani vakadzi va12 vana vanotodarika kufunga kuda kuma70 something kana kuma30 something here vana vacho. Vamwe vari kuprimary, vamwe vari kumayunivhesiti, vamwe vamwe vakatoroora. Saka asi vaitanzi vanogarisana zvakanaka semadzimai. Endi zvakare former minister avaitaura kuti ivo vana vavanohla vachikuti vanowirirana zvakare. Munhu wese ari pakudimai hakuna unoti maini hakuna unochikudi, which was good. Vanhu vazhinji vakati but mungangodero zvenyu this man waita sei waichengeta vana vake zvakanaka vamwe avo. Saka handizozivi kuti zvofamba sei asi gaingoti nematambudziko kune mhuri iyi zvakare. Toenda pane yekupedzisira panzi. A search party has been launched in a Makakavule area where 2 men drowned when their inflatable boat capsized in Umzingwane River this morning. Zvinosirisa singamboiti. I will never understand the logic of coming back from work to home and making food for people who have been chilling the whole day. So really, I'm going to iwe da kuti murume abikire vamwe katsvakawo hausi meni wako unotaura. Ndinazo kuti manje vanhu vazvihwisise kuti wangasikazo unogona kubva kubasa kana kuti kubva kwaungoenda wasiya mwana kana munun'una kana brother kana vatete kana chii, zvose izvo zvinogona kungopinza kuti wasiya munhu. Chongoda kuti munhu wasira kumba madzoka kumba kwake munhu wasiya kumba unodi wakatogara zvake kumubikira iwe wabva kwaubikira. Ndofunga ndo nhau yanga ichinyanya kutaurwa apa. Hazvina kunzi murume kana kuti mudzimai asi gaingoti ndo zvananga ndaya nazvo mukati mezi vhidhiyo ino ndichakubata